Saka tichikura tiri kuchipostori chokwamarange, baba vake vanga vachiti mwana uye ane murume wavaifanira kunge vakamupa muchechi. Saka pfuma yangu yange isingakwanisi kutambirwa mumhuri mavo, vachiti pane nyaya dzotanga dzagadziswa muchechi dzitange dzapera. Baba vake kumubereka izvezvi vanoti ivo dariro ravatorivi vari kutotaura kuti mukurodza mwana wangu sei ndisingazvidi, mwana wangu handimurodzi kaviri, ane murume wake kare wandakamupa kuchechi. Mwana ane 3 vana muri kuperekedzera kuuraya imba yake kunze kwokuti mupindire muchivaka imba yachona iyo. Right, taurira dari inzwe nyaya yenyu. Ndakazomangara apya zvinowanda pamlenyaya yatikunetsana amba mede yekuti iye ari kutengesa amba imba yandogara nevanhu achinditi iye achandidi, iye achagari pamba toine 2 months asingagari pamba, akatoita zvinhu zvake zvese pamba, handizivi anogara kupi. Izvo chete izvo chete here? Iyo mbombe zvakaitika ndezvekuti pane nyaya yakatokura panyaya yakaitika zvakaita kuti ndizosvika pakutora matanho iwayo. Nyaya idzi dzakaitika kubva kumashure. Mai vane mufambiro wangu achiita usina kuita zvakanaka, vane zvikomba zvavo mai zvavanga vainavo zvavaita pavo. Imba yandinzi ndiri kutengesa, handisi kutengesa imba isati yakutengeseka, isati yayedu iri mumaoko eCraft. Ndiri munhu amira kubhadhara kuCraft kuti handichakwanisi kuramba chienderera mberi kuti ndibhadhare musha uyu noda kwekuti ndine ndo zvandasangana nazvo. Nyaya idzi dzakatotongwa nevabereki vake ndikatoripisiwa. Mupurisa wamamba akatosvika ndichitoripisiwa, ndakatoripisiwa mombe 3 vachitotaura kuti tiripe, utipe mari titore mwana wedu. Ndikati baba ina handina kwandokwanisa kuwana mari, asi zvandiri kuita ndine stendi yandiri kubhadhara, ndinogona kuenda kunokumbira kuCraft kuti vandipe mari pamari imwe yandakabvisa, kana vachitsvaga munhu wopinza ipapo indopiwa mari. Ndakabuda 1210 yandakapa baba vake kuti vatore mwana wavo vaende naye. Tapedza izvozvo pakabva paita nharo dzakatanga kutika pakati pedu kusvikira vatora futi mwana vamuti ngadzokera anogara ipapo pamba ipapo. Ini ndobva ndasunduruka pazviri. VeCraft ndo vanoona zvekuita nemusha iwowo nekuti inini ndasarenda. Une vana vangani nemukadzi? Ndine 3. Vakamira sei? Pane vakomana vaviri nemusikana mumwe. Vakomana vangani? 2. Saka uri kuti iwewe makapedzerana nevabereki vemukadzi ukavapa mari vachaja mombe 3 vachiti ndokuti titore mwana wedu, ndobva wavapa painani wako vose vandauya navo vose vanga vari kuti veukama hwako. Mai avo ndo mai vake, ava ndo baba vakamira sababa vake, ava ndo baba vangu. Baba venyu ndo vaitobudisa mari vachitosvitsa. Ndo zvakaitika here baba? Yaiti mubvunzo. Amai, ndo zvakaitika here? Makapuwa here 1200 iri kutaurwa? Pakauya 1200 inini handina kuziva, vakaita communication navatezvara vaanoti vatezvara vake. Kwete inzwa ka mukatitaurira madiscord mudare ka adzisi nyaya dzatingataura musati vaanoti vatezvara vake. Imi muri chii mukati medare racho? So muri ambuya? Saka mutitaurire nyaya kuti vaanoti hatina kuzoti kuripisana
because ina ndakavaudza kuti hatishandi kuripisa mukwasha asina kutsvagira mwana wayo pekugara because uyu anofanira ane vana vatatu. Ibasa rake here rekutsvagira munhu pekugara waarambana naye. Inini handakuzwa kuti kubhadhara kwekuti anoda kuti anogara kupinda vana vake vachona vari kubvisa maoko. So baba wakapa mari ndewapi? Vasitoda kutouya pano vari kutotiza nyaya iyoyo. Tone maodhi avo mufoni atotora kuti ndatobuda nyaya ino ndisungira kwamama. Naye Blessing mama anoratidza kuti ava ndimama handiti, but nyaya dzenyu dzamuri kuita hadzina kujeka kwavari. Pakabviswa here mari inoita $1,210 mumaziso mako. Akanga ari kupi? Anga arimo akatogara. Ava vakapinda vari tichitoita dare ivavo. Chinyarira hako mama taurai. Inini mabvisirwe mwana uyu achigara 9 years mari yakabviswa eze pati yekuroora. Mwana uyu anga asina kubvisirwa kana senti. Inzwai amai kana mauya kudare rangu ka musandijaje nekavha sebhuku. The same person Mo Blessing uyu arapo. Mari yaibhadharwa akatarisa but ari kutaurira inini kuti kana yakabviswa nakuiona. Imimi muri kupupura kuti mari yachona yakabviswa. Asi yaibviswa part of kuroora kana kuti kudini dini hameno kuti yaibvisirwei. Iye aripo. Handiti? Akanga aripo ka? Ngabhadhare wayo. Vamurangano. Pejuru. Rotamba nesu. Ndokudzinga pamberi pangu. You can go out now. Kuno kwakusiko kuitirana zvamune muchiitirana kumba kwenyuko. Handopona. Kuno kunoya nechokwadi ndo chinoita kuti ubatsirike kuno. Saka kana uchitaura kuti munhu anobvisa mari yakawanda kudai so, iyo yakabviswa wakatarisa. Ungada uchitaura kuti mari yakabviswa yakanga ichibvisirwa zvakati. Kwete kuti unotaura kuti mari hapana mari yakabviswa. Kunesu manje. Wakuda kutaura kuti chi? Mari ipi yakabviswa kana wakabviswa asi ndandiri panze. Out wamurangano. Gari bude dare. Muno mukoti. Gari bude dare. Kana vachino vanouya kudare vari vabereki vako ndovouya kusogara papenda vachititaurira dare. Taura yamai. Isusu pavakatanga kunetsana ishu yacho yakatanga kunetsa mumba mavo imomo kuti vazosvika pakuita zvese izvozvo hatina kunyatsoiona kuti yakajekeswa zvakanaka. Ndo yatatikumira kuti iye mukwasha nechi mutibatsiro vatsaurira nekusvika inzwai hatina time yakapusa kudaro amai. Iyo ndo time yatisina yekuti tingatopa vanhu flow yekuti ngavauya vazotaurirana kunetsana kwavo kokumba kwavo. Munhu aitaura makuhwa pamaziso penyu. Ari kutaura makuhwa kawo. Mutsiurei semwana wenyu. Taurai baba. Muze iyi akumbire kudare roregero waresha. Right. Taura zvendichiti vanhu vakauya kuchikwadi. Vakapinda mumusha ndokuchibva vabvisa mari. Yes. Asi vabvisa mari iniwo uyu ndakamutarisa mukwasha wangu. Yes. Asi ari mukwasha wangu maziviro andakamuita kuti mukwasha wangu ndakamuziva musoro monge abvisa mari akachiti asi vasati vabvisa takavabvisisa vachitanga kusvika ivo ndakati ini ndikudawo mari yekupinda mumusha ndobva vabvisa tikatodawo mari yetsvakirai kuno ndokubva vachibvisa. Ini ndinoitwa Anderson ndokuchibva vabvisa musoro monge vabvisa mari iyoyo ndokubva tachivabvunza tikati zvamapedza kubvisa mari tazviona asi pane nyaya yakamboti taurikei yakadira sei. Vakwasha vedu ava ndokuchibva vati ivo tauya kuzodzosera mwana wenyu nekuti akahura. Ndikachibvunza ndikati zvakanaka asi ndichakumbira kubvunza iye mwana pamberi penyinyi mukwasha. Tidai mukwasha mune umbowo here ungatitaridza kuti zvamuri kutaura izvi
musoro monge marura mwana wangu for 9 years musina chamakabvisa mukati avana 3 monditaura kuti pane pakutatidza kuti akahura here ukanzi ndine proof ndikati zvakanaka chiripaiwo proof yacho yekuhura kwemwana ndobva vatadza kuiproof ndokuchibva ndabvunza mwana uyu ndikati iwewe zviri kutaurwa izvi ndizvo here zvawakaita uyu ndokuchibva ati kwete nyaya yekuitika ndeyekuti ndiri kunzi ndakadanana nemupurisa matauro acho zvine chekuita nekuudzana kunoshanda baba apa ini ndikachiti mukwasha ini handigoni kuti nditi mwana wangu wawagara naye 9 years abve pamba pamakatenga mese uinaye nhasi uno ndokuziva iwe uchiuya uchiti handichadi mwana wako ndo mazira andiri kuita kuti wanga wakagara nemwana wangu apo una musi wawakauya hauna musi wawakauya kuzoti ndauya kuzobvisirwa mwana wenyu zvakati wouya nhasi iwe uchiti ndauya kuzobvisa mari so ndoda kukubatsirai kana muchiuya kudaro handiti imimi vabereki vemwana hamusiri imi mungauye kudare makatungamirirwa nemwana ndiwo usikogara pamasopa angu mudare imi vabereki vake muripo ezvino so dai muri imi muri kutitaurira nyaya yakadai so inobatika handiti kwete izvo zvemahumbwe ekumba kwavo zvekuda kuzoita zvisina basa pamasopa edu munhu ungati mari yakachibvisirwa iwewe mumusha menyu woti handanga ndisipo ndandiri panze what do you mean kana kutaura munhu zvakadaro kwatiri taurai moko asi nyaya yemukomana kana mukadzi akabata chikomba pane dare raakambotongwa nedare ripi kutongerwa munhu abata nemukadzi wake endi ndiani angati abata mukadzi wake nechikombo ongoti atakagara zvedu 9 years pamusoro mama nguva yose chakaitika ndechekudai baba vamaya vamadhamu vangu zvavakaita mapostori kwamarange ndokatakakurira chose saka tichikura tiri kuchipostori chekwamarange baba vake vanga vachiti mwana uye ane murume wavaifanira kunge vakamupa muchechi saka pfuma yangu yange isingakwanisi kutambirwa mumhuri mavo vachiti pane nyaya dzotanga dzagadziswa muchechi dzitange dzapera kuti vazokwanisa kugamuchira pfuma yangu saka nguva yese ndanga ndiri munhu ndaitombomutumwa kwanembudziya kuti ndanosunungurwawo namati baba vakati kwapinda muchechi unofanira kusunungurwawo namati atikwanise kufambira mumusha atova nenguva achipota achienda achidzoka asi nyaya yake yakaramba ichinetsa kusvikira izvezvi baba vake kumubereka izvezvi vanoti ivo dare iro ravatorivi vari kutotaura kuti mukurodza mwana wangu sei ndisingazvidini mwana wangu handimurodzi kaviri ane murume wake kare wandakamupa kuchechi ndo zvinotaura nababa vake kuti isusu titambire pfuma ava chiya ava nditsano mwana wemunin'ina wababa vake so ndivatezvara nditezvara saka baba munini ndo vaiuya kunoku baba munini baba vavavo ndo vaiuya vachimira ndifambire nyaya idzi ndikugadzise kuti tikwanise kuwirirana nababa nguva yose ndo baba vandinozizi ndo baba vedu vataisa baba veapa ndo vaiuya tikatonetsana vaiuya pakuita futi zvese zvaitika zvese vanozviziva zvose kubva kwazvakatangira kusvika zvinoperera ndo vataitomira navo ndo baba vedu nyaya yekuti wakawana kunonzi wakauya kuzosiya mwana nekuti ahura nyaya yako wakamboifambisa sei chure chemwana wako ahura mwana uyu baba ivavo vautaura baba vevava tsano wako avo yakasvika here vakauya ndikagara navo pasi namama vanga varipo tikataura nyaya titori kumba kustendi kwangu tikataura nyaya tese tikataurira ndichakwanisa kuti ndidzokere ndinoronga ichokwadi nyaya yakataurika vakauya kumba kwangu adete vauya kumba kwangu nemukwasha anga ari madays echristmas ndobva taita udanho rekuti uyu munhu ari kuti anga achinzi anyenga nditi anga ari mupurisa ndobva tati rega tidii tatora mwana wedu ndobva tati tihandei kupi nemukwasha tikati hatihandei kupi wokubasa kwemupurisa tinohwisa tibate chiumbowo kuti zveshuwa mwana wedu akacherekera ndobva taenda kumapurisa kuya ndobva taendisiwa kuvakuru vemapurisa tanosvika takuda kusvika kuti uye adaniwe tigariswe pasi mukwasha ndobva angoerekana uya kumba 1 am usiku akati ndauya kotora mhuri yangu taregererana ndobva auya akatora mhuri yake ndobva baba vekwangu vamubvunza kuti zvinoita here mukwasha kuti munogara mose akati aiwa takuenda kumba kwedu tinonogara zvine makore mangani zvaita nezvepakrismas iyo yadarika iyo yapfuurei ndobva vaenda kumba kwavo ndobva vanogara havo zvakanaka pamusoro ndokumbira kutaura kuti
Mukwasha nyaya vari kutaura kuti baba vevava nevavava vanenge vasiri kuziva. Chiri kuitika ndechekuti uyu mwana wamai vangu ari mwana wamai vangu. Isusu takabuda muchechi yemadzibaba ndokubva taita sesitarasiwa tikachinza ava havanamati saka hatisi kuzovanirira nyaya dzavo. Ndokusaka ini ndakauya ndikamira. Saka nyaya yekuti kapa ndeyekuti politics dzavapa ava baba vevava vanoenda kuchechi kunoendwa nanaba mukuru nabamini vedu isusu. Vamuri kuti baba vangu vaya havasi baba vangu. Vangu vakashaya. Asi ndo blood lineage. Asi zvairi blood lineage yakatiramba kanzi havachapindi chechi havave kunyika. Saka tigone kuvamirira nyaya dzavo. Ndokusaka ini ndiri pano ndakamirira mwana wamai vangu. Isatigone kukurambanisai kuti ukama hwenyuti upinde tikudikirire. But chatakuda kuti tivake chinobatika. Baba mune mashoko taurai. Inenge yatirangirei pakati vana ava vachigara uye havana kuti vaendesa mari vakagara vakadaro nekuti baba vairamba mari vakagara vakadaro. Muroora wangu akaita boyfriend paWhatsApp. Mai vake vakakuvara kumusha. Wangu mwana akapa mudzimai mari yekuti aende anoona amai kumusha. Ndobva aperekedza mudzimai kunomukwidza bhazi kuti aende kumusha. Uyu achidzokera kubasa kuti mudzimai apera bhazi, mudzimai ndokuburuka bhazi ndokuenda kugara boyfriend. Uyu ndokuchifona kuna ana amai kuti ana amai ndatumira mudzimai asvika here. Tikanzi asati asvika. Pakaita mazuva akati kuti pedzisira munhu akutsvaka achibatsirana nahambe vake vachitsvaga mudzimai kuti aripti. Ndokuzobuda ari kuvadana akauya vakagara pasi vakatongana kusvika abvuma zveshuwa kuti ndo zvaanga aita. Ndopakafa trust mumba. Joshua angaenda kuboyfriend akabvumira vanova kana kuri kunyika mubvunzei. Saka zvadaro mumba makadzakwa trust zvekuti kutrustana pasisina zvachose. Vadaro hanzi akazoita futi muboyfriend vatofonana taipa uyu ndokuzozvibata asi yanga ikaserwa ichinzi hama. Ndokuda kuti vachinotora hama iyai vachida kunotora hama pamabhazi kuti uye kumba. Hanzi boyfriend yakatumirwa message kuti usasadaira foni ndakuya nomurume wangu. Icho akasvika kwaiwa kana kuona ndikudziva. Isati mambobvira tazviziva. Ndokuzonetsana paita nyaya yemupurisa uyu. Vanetsana paiva kuti mukadzi hatichada. Ndobva akazouya kwandiri achiti baba ndiwe muyeso. Ndikati nguva yese iyi zvaifamba sei? Akati baba vaiuya. Tichigara pasi. Ndikati wanga uinani pamaigara pasi? Akati handiri ndega. Zvikanzi ndikamuti hauna dare raunogara wega nehama dzemukadzi. Wakamira uri wega. Ndobva ndafonera akandipa nhamba dzavatezvana. Ndikafonera Severi. Ndikati Severi, pamaiuya vana vaita dambudziko. Maitadza kuti tsvaga wega kuti vana vaita dambudziko muchitonga nyaya. Pane kuti inini mega mouya mugara nevana motonga nyaya iri yenyu mega. Pane pamungarasangana wenyu here kana kuti kana nyaya yedu munotongotonga kana muchisapota saidi renyu muchitsimbirira mukwasha. Wedha aida kuregera kana asingadi kuregera asi nenyaya yekuti anenge atsimbirira nanatezvara haachadhisaidi ndimako mudhisaidi. Imba iyi yanga ichitongwa nemi vana baba kunze kwokuti munhu azvimirire ega nehama dzake dzemurume. Ndokupinda kwakazoitwa ndakazoitawo munyaya. Saka zvakamira sei baba zvikanzi mukwasha akati mukadzi hatichadi. Saka ine kuti nditore mukadzi mwana wangu vana venyu handisi kutora nekuti mwana wangu akaitiswa vana vatatu pamwana mumwe wega wega ndikuda mombe iri $350. Saka mukana mari iyoyo maunganidza mati baba mari iri kunetsa izvozvo tarisai vana vakanganisirana ava kuti vana varamba vakatarisana vanozoramba vachinetsana. Imi tsvagai mari yangu. Kana matsvaga mari yangu mondiudza mari yavepo ndouya.
ndopatakawafonera mari yakwana baba mari yavipo toita sei vakati ndikuuya kumangwana ndikati muri kuuya nani zvikazi ndikuuya ndiri ndega ndikati hapanyasi kujeka dai mauya nevamwe hapana kana tete here vanogona kuuya nekuti vana tete ndo vanorayira vana vaonewo pakaita dambudziko kuitira remangwana remwana zvikanzi tete vari kuumhangura vatumirei mari kana muchida kuti vauye ndokubva tavatumira mari tete ndokubva vauya baba ndokubva vauya ndokubva vatifonera kuma5 vakati ndasvika 7 tonosangana kusitendi domukasha kugara pakuita nyaya iyi ndokubva tabuda mudzimba ndobva tafonera kuma8 vakati tatokumirira hande itonosangana iko ndobva taenda kustage ndobva takagara pa 2 hours vakati hazvichaiti kuti tiuye iko uya tizosangana kuimba kwomuninga vatsanga ndobva tabva ndokuenda kumashuma tasvika tagara kuya zvikanzi mutemo wedu motanga mabvisa tsvagirai kuno mazodzikisa mari yekupinda mumusha tikati taakuroora here kana taakuita sei amai ava kandiyo procedure yedu kuti tizoita zvese zvamuri kuda kuita izvi motanga madaro. So baba ndoda kuti imimi semunhu mukuru mupupure pamasopa angu kuti mari yamakabhadhara inoyema 350 pamombe iyoyo yainzi ndeyi mari yatakabhadhara ine umbowo huri muodhero yefoni handitika takanzi ndeyekubhadhara kuti vatore mwana wavo mugore racho iroro nderini wazvaitika last week Friday. Mari yacho nawo chiri kutoidya chiri kutojiwa saka tabvisa mari takabvisa 170 yekupinda mumusha netsvagirai gombi zvikatibvisai mari yemombe dzatakati tiri kuva ndikati tozodii kana tabvisa mari iyi zvikazi zvimwe zvese tozodii tozotaura tabvisa mari yedu tichipedza kubvisa mari zvikanzi saka tochiita sei nevana ava akava kufundisa ndikati zvakuda mukasha handitapinda mumusha ndokubva apinda zvesho taakutaura ava ndoko vakapinda vachitaura nomupurisa wedare mupurisa dare ndokubva atopinda mu zvikanzi ava vauya vauya kuzoona ava vasunga anditi saka it was like a planned thing zvekuti vatange vatora mari kana tatora mari tobva tozosungisa futi and mupurisa kana anga akaripoterwa handiti angaine adresi yekumba kunze kuti ana anosevha mapepers uko kwavo akatevera kwaakuine dare kwata iri dare venyu yakangocherereka nayechinjwa handiti toti muno ndo munoitirwa dare rovhasi dare raakuitirwa kuchegutu mupurisa mukuchekukadoma mupurisa ngori kana akukadoma zvinoita hazviiti anotouya panoshayiwa panozonzi aiwa vaenda kwakati but mupurisa akangoenda straight patativi zvekuti igemu ranga richitotambwa. Mupurisa wedu ndiani akaenda vadhuwe vadedzei saka idhirama ranga richitotambwa ngatitange tatora mari kana tatora mari mupurisa wabva apinda tozoita zvatoda kuita. Samaita iwe unogara kupiwe shamari indogara kurimuka ndokune dzimba dzenyu nechichi zviri kutaurwa saka mupurisa wangu aifanira kuzokusungirai kupi kana akauya kukadoma akakusunga aifanira kuzokusungirai kupi kuholyland kucraft ikoko asi akazotisungira kumashumaveko audzwa kaunzi munhu wamurida kusunga uya ari kuno saka ndoda kudzokera apa ndisingatamise time darera naondijekera mumasoma angu vamakapa mari ndevapi ava baba ndovainyora mari yaibhadharwa ndeyekuti iwe mukadzi aende kumba kwavo muchirambana gupuro rakabva here token of divorce saka iwe makazobva ipapo musina kuita zvakanga zvatauriranwa sei
panga pasisatotauriki papatora nenoizi singa tikatosungana baba vanhu pachisisatotauriki mari matorerwa mari takatorwa ndizvo here amai torwa mari handiti takabva tatanga hondo yakanga yaye uyu akabva abvunza mukwasha kuti oraiti uri kuti uyadzosegwe kumba ko vana vanoita sei ezvinoona temu yari pakati vana havasi kuenda kuchikoro imimi nyaya dzenyu uyu aizama kubvunza because paitika nyaya dzese idzi uyu anga asipo baba vaingotaurana naseveri vavo vari tu isusu tese tanga tisipo ndobva tatanga kuda kunzwisisa kuti imimi muri kuti mari yamagamuchira ndeyekudzosera uyu anonodzosera vaitwa nembudzi yaonzi ngaadzokerwe murume wake ko vana ava vachaita sei ndopakatanga noisi panyaya yevana inzwai amai tiri kuti isusu uyo aitotaura nemunhu ane responsibility akanga achitoita izvozvo uri mutongo nekuti vainge vari baba handiti ndo vaiudza mukwasha zviga zvokuti ukaita ichi nechichi nechichi munyaya yako unenge wapedza zvokuti totora mwana wedu handiti mapawana ndobva pauya njere dzemuono wokuti iye zvino chikoro chiri kuendwa mwana kana mamutora mwanawo ko vana vechikoro voita sei baba pavakataura izvozvo vakataura kuti ukangondipa zvinhu zvangu ndinokupa vana vose vanoenda kuchikoro ndotora uyo anosara nemwana mudiki waanenge ainaye taurai ichokwadi semataura ndambozviitei kuti mari yakauya asi mukuuya kwemari iyi ndichiinda inini kunonyora list ndidasva ndichinyora list yatakavapa vakairamba mukuuya kwemari iyi musoro monge vabvisa mari vakange vakataurana nababa mumwe zvakanga vakataurirana but ndibaba ndibaba asi chiri kundinetsa ndechekuti iwo bamini vacho ndo vakazoya vakazororepota kunona uyu saka ndiri kushaya kuti nyaya iyi yakufamba uyu paakauya nemunhu kuzoripota ri pano akaripota ndiri panapa maizulu vaiva nana ungari voga ofisi inoyi baba vari kutozviramba mufoni inzwe maudhiyo inzwaika imimi maimi nemukomana ndambenge ndichifungidzira kuti vanhu vanenge vari uku ndo vanobatsira dare redu kuti rijeke uyu musikana paakawazomhangara nyaya yake dai ndiri muno saka muri kunzwa itaura kuti akanga ari yega maizulu akanga ainani saka imi hamutitaurire izvozvo ofisi yangu inoyi ndo munoitwa zvese sekretari wangu yarapo akanyora ndiava asi pandakazobhadhara ndakazobhadhara kunani baba vachidii vachiripota yawo kunani pamuri inzwaikai masikana vachimhangara nyaya yekuti chii vakataura vakati mukwasha wanga vakagara nemwana wangu kuti 9 years haana chaakadi chaakabvisa saka vakungoti chii mukadzi handichadi ndobva zvanzi chiineni imimi mukabva mavapinda kuti saka mungouya chi musi wefriday yana kudarirana vari kupi kana ndakavadaro havana kuuya nekuti vari kurwara amai imambo yemi musikana uyu ndoda kukuudzai achibva pano semwana wenyu handiti mutsiurei handi manzwa amai mutsiurei upenyu haudi kurarama munhukadzi uchiita upenyu hwekungosvepuka kudai unokanganisa kana dignity remhuri yenyu hati mapawana rinoipiswa nevana kana munhu auya muno mudare ibasa rangu rekutarisa kuti nyaya iyi inokodzera kuti imhangarwe mudare handiti munhu kana anzi 9 years akagara nemwana wemunhu handiti mwana uyu asirewa ndaizoti inini ngaauya agare pamberi pedu mubereki ndiye anouya achireva pfuma yake kudara zvekurambana kwavo vari 2 ndezvavo varipo 2 kana even baba vari pano chedu chatinenge tichitaura isu ndechekuti baba taurai pfuma yenyu kumukwasha
handiti imi kana muchiita zvekurambana ndezvevaviri but baba taura ichi pfuma yenyu 9 years wakagara nemwana wemunhu wobereka vana pamunoona tichinyora kuti vana vakaberekwa nemunhu vangani ndozvatei tichibvunzira vasikana vangani vakomana vangani tichiitira kuti munhu apedzesere audzwa kuti pavana 3 vawakabereka nemwana wevanhu unofanira kubhadhara mombe dzakati iye mwana uyu kana wakamuwana asati ane mwana unobhadhara mari yemaputiro kana kuti damage mombe handiti mapona kwete kuti ndinganzi munhu wauya muno wabhangara nyaya yako apo watonyoresa masamoni aenda wozouya woti pauri kubhadhara mari uri kubhadhara uri kumhangara here kana kuti uri kutaura uri kutaura zvinhu zviri mukati menyaya yani yako because kana samoni ranyorwa rikaenda kunosevhwa kumunhu ndo pamhangarwa nyaya handiti kana raenda samoni iwe wazosvika pano wakubhadhara payment handiti uri kubhadhara payment yako handiti ka nyange ukazochitaura maeditions ekuti zvakazodai zvikazoita sei zvikadii uri kumhangara here kana kuti uri kutaura nyaya yako and musi wacho wanyorerwa masamonzi I was here ndiri muno masamonzi achinyorwa apa nasekretary wavo but she ari kubehave like ndakanga ndisipo handiti ndikati inini kana murume ari kuti makatenga property dzenyu muri mese mutemo wenyika handiti nyange akasvepuka akaita zvipi kuno isusu hatizotendera kuti munhu asina kutaurira dare zvakajeka kuti vana vanorarama vari pai vana vachatorwa nani but kana vana vari under 18 years vanochengetwa namai vavo handiti iwewe usafuririke kuti tinokupa vana mopanana vana mustreet nemukadzi akachenjerawo mukadzi uyu unosungwa handiwanzwa kana wakuita izvozvo unoapply custodianship kukoti handitika ndokuwomudeedza mukadzi uyu moenda kukoti wotaura zvokuti ndiri kuda kutora vana vangu nezvikonzero zvinoti handiti kwete kuti upuhwe vana mustreet woti ndapuhwa vana vangu hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro saka muno umu nyaya yatiinayo ambo ezvino ndeye vanhu 2 ava validhe dare redu kuti imimi sevabereki mozoziva kuti muri kusara muri papi ivo vari kusara vari papi handiti zvekunzi mukadzi arambwa pamusha wonzi mukadzi anogara pamusha pemunhu amuramba ndezvemuno mutauni pabanga redu dare rechivanhu harina mutemo wakapuswa wakadaro but kana paine zvinhu manje maassets zvinhu zvenyu zvamakatenga mese mukadini mapedzerana marambana mudare ramambo wane token of divorce kuti munhu andiramba woenda kucivil court kunoclaima zvinhu zvako ushandisa magweta murume uyu takagara 13 years kana kuti makore mangani haana kunge akandiroora but takazosvika mukurambana ndabereka vana vakati patakarambana takanorambanirana kwamambo token of divorce iri mutongo tinenge takupaya right ini ndiri kuclaima zvinhu zvangu woclaima zvinhu zvake zvaari kuti zvinhu zvake handiti makwavo kana iri imba isu hatitaure zvemba dzevanhu muno kana zviri zvehembe hatitaure zvehembe dzevanhu muno tinotaura zvauya komplaini nemunhu ichitaura uya haana kutaurira dare kana even me kuti mambo zvatiri kutaura murume uyu akatobhadhara mari 1000 something yemombe dzaakanga achajwa isu totarisa kuti zvamakanga muchiitirana ndizvo here noti mauya kukotika koti yakuvheneka kuti zvakaitwa ndizvo here handiti mapona
nhasi tikada tiri kutarisa kuti zvakaitwa ndizvo here totozoona kuti hazvisi. Handiti kana pakanzi tiri kuda mombe pamwana umwe neumwe, handiti ka 1 mombe pavakomana ndizvozvo, mukomana umwe mombe yake, uyo umwe mombe yake, musikana uyu itu mombe, handi manzo itu mombe dzacho. Toenda pekuti iye paakatorwa neuyo akanga ane umwe mwana here, anga asina imombe futi yedhameji. Ndo basa redare kuona kuti aiwa apa hapana kufambiswa zvakanaka, apa pakafambiswa zvakanaka, apa hapana kufambiswa zvakanaka. Right, kana yadai yamira yakadai nyaya yacho. Right, pane zvimwe here, handiti mapwa takufamba mberi nematare. Pane claim arikukrema yekuti vana vanogara vana vanochengana ese pano chino chimwana chinogara chino chekuna baba wavo. Yes, haisi responsibility yekuti vatezvara vangaite kereke head nevana vemuridzi. hazvibude. Ibasa remutemo nevemuridzi wevana vake kuti vandowana kwakagadzika zvakanaka sei. Right, zvawaramba vana vako, mudzimai wako, vana woita sei iwe wanga uchienda kuchikoro, iye wotaura mitemo ichigaidha munhu kuti aiwa mutemo pari zvino hautenderi kuti iwe utore vana mai vavo vapenyu, vana eji dzavo. Mwana anobva pana mai vake ne18 years vachichengetwa newe baba vavo, vana vacho kuchikoro vachiendeswa newe baba vacho. Handiti mapwa nyaya yenyu yakanga iri clear. Moenda manje pakuchinowirirana kuti tanga tichiti vana avo 2 vakuru avo vanoenda kuchikoro motora vopota vachiti paholiday vachienda kuna mai vavo. Kutaurirana kwevanhu vanenge vachitaurirana mudare vachiwirirana. Handiti but noti rino dare racho rino harisiro rinotaurirana nyaya idzodzo dzekuti saka vana takazoti hatitenderwa kunge tichironga zvekastodianship yevana muno mudare muno. Asi kuudza munhu kuti kurambana nemukadzi hazvirevi kuti hauchachengeta vana, hauchaendesa vana kuchikoro. Handiti mapwa iye kana aona zvamunetsa anongonanga straight kumaintenance. Zvatopera. Hauchisina time yekuenda uchinopfugamira munhu uchimuuchira kuti dai mama zodai, dai mama zodai. Hapana. Ndochimiro chakaita nyaya yedu panapa. Saka kana akachajwa nababa vasipo, nhasi vozoregedza kuuya kudare, ivo vari ivo vakaita nyaya yatinotarisira kuti nhasi unotingana tichibatsirika kuti nhai baba $1,210 yemunhu yakatorerwa kunzi chii, ivo vopindura. Handiti jana akaitawo nhasi vachifonera vachitaura nezvenyaya izvi. Chitora
saka baba vakazouya navo kuno kudare ndevapi nhaya mai ndinavo vanopenga kufunga kwenyu kuna zvinhu zvakadaro ndiwo here voice rawa andovaiti kudedzera inhamba musoro ndikazobhadhara mari andovaiti kudedzera inhamba ndo zvatiri kuti vaive vanga vasina kuuya kuzomhangara vaikuperekedza kuzobhadhara mari asi pano vakauya handingazoziva kuti vako sekuuya kwaita uyu ndikazomona asvika panoto ndakamuona handiti maporo vakanga vasingachauye kuzomhangara nyaya ndoda kuti mupatsanure zvinhu 2 izvi handiti akauya akamhangara nyaya kuno ndeuyu handiti mapanzwa ozouya kuzobhadhara mari handiti akauya nemari kuzobhadhara mari kana akanga aina baba vake vavo maybe vaitevera kuti vaone kuti mari iri kuenda papi zveshuwa handiti vakaenda vabhadhara mari yavo zvizhinji hatitonge tisati tapinda mudare but munhu akataura nyaya yake tinomutaura kuti ano kana yakamira yakadaro nyaya yenyu haina chakaipa uyai nayo kupi kudare saka baba avaka mukangoita izvi oti yachona iri clear vane vavari kutoblema ndevapi vavari kublema hatiri papazvo vari kutotaura imi ndeuyo kuti imi akafurirwa maybe akazoita sei handiti mapora saka ini chandanga ndichifunga imimi mama natsanwa budai baba vauye pano idare rimwe chete renyuka but muri kutsikana tambo dzebhutsu handiti mapora same person ndiye ati nhasi handisi kuenda kudare because aziva kuti imi muri chii muri kuno kudare handiti mapora nyaya iri kutaurwa neuyu ndo nyaya yavari kutaura pano baba ivavo ndo vakapiwa mari handiti saka kana vakapiwa mari maona zvavakapirwa mari ndo zvavari kuzadzisa paaudio apo kuti ndakatini kana munhu abhadhara mari ndeye vana ini ndoda kutongowedzera kuti mari yakabhadharwa yacho ichibhadharirwa vana ivavo ishoma pane zvayaifanira kubhadharwa yakaita taurai inini chandanga ndakangopindira hangu pakuti vauye indaivi ndaona kuti vapiwa mari vanga vave nepfungwa dzekuti uyu asiye vana adzosegwe kumurume kwaakaosungunurwa oenda kuchechi ndikati kuvana ava vadiki ava vanoenda kuchikoro vanosara vachengetwa nani panzi vanopiwa baba vavo panzi vanosunungurwa ava amai ava voenda kumurume wokuchechi saka ndo zvandakaona kuti munoona kuti ava vana uyu mwana uyu onzi anosara achengetwa nababa vane vamwe tu mwana ane 9 years neane 6 years onzi vanosara nababa vachichengetwa uyu onodzokera kumurume hazvibude ndosaka kanakati amai munonzanisa ya kwakaoma vamuchiti chiitsana pamusoro ndikati hazvidapikisiso zvavo vari baba vaimambotaura mukati hatienzanisi kuti ndibamurwaosaka ndambotaura ini ndikati nenyaya yekuti isusu tiri kunyika hatisi kuchechi yavari zvinova izvo zviri kumira sechimisikizo zvokuti chinii asi ndizvo here zvatingaite mukurarama pamutemo wamambo mudunhu kuti munhu angatonzisiya murume wako uende kune murume umwe ndozvinotaridza kusava hazvisi musiyana saka dai tiri kutonga baba avakavo izvozvi vachitambira mitongo yavo handiti mudare mwana ane 3 vana muri kuperekedzera kuuraya imba yake kunze kwokuti mupindire muchivaka imba yachona iyo handiti muri kuona sei pana kujeka ngavauye ndazoribata yesu ndazopabata vana vaviri ava isu hatisikuda kuvakudza saka ini muri kuti ava vana ava ngavagadziriswe vadii saka ivo vari kuti munhu ngaadzokere anoenda kuchechi
saka indikati uyu nemukadzi wake nyaya dzavo dzavari kunetsana zvacho hatina umboona so ngatitaurei nevana vadi tisapute musha wevana ndobva pane emburairi kufurira murikuwanza kutaura paaudio yacho ndiri kunzi ndiri kufurira asi uyu achiuya musokutanga taiona 7 years kumasoro akauya uyu achindisira mukadzi wake dzese nyaya dzake ndaingouya ndichidi ipapa pazongotanga nyaya ndopavauya vachibudikira ende vauya vabudikira iri kumasoro kwose zvekuti mukosha wangu hanakurora hana kudi handinambovhira ndanetsa nemukosha wangu nyaya dzakuzotanga musuno wavauya ndovasvika vachitanga kutaura nyaya yemari pakutaura nyaya yemari ndopavatanga kutaura nemukosha nana baba ava ine nemukosha wangu taiwirirana zvakanaka tichiti akaita problem togadzirisana nemhuri yake agere kumba saka ini nyaya ndakazonetsa naye uyu onzi anodzokerawo ndikati wazviti odzokera unosunungurwa oendeswa kumurume vana vonzi ngavadzosana baba. So no chiregai tidai vanowanika kupi baba wako iwe vari kushuruka vanofanira kusungwa vanofanirwa kusungwa kuti kana vachizadzisa kurambana kwemukwasha wavo nemwana wavo vari ivo vakaperekedzera mukuti ngaabhadhare ichi nechichi nechichi handitika vakatotora mari vakainda ravo basa vakatopedza satoda kuvadzora kudaro handiti mapawa vanofanirwa kudzora kudaro. Abel pfungwa yangu kuti nyaya yako ibude zvakanaka semabudiro ayaita dai baba variwo vari pano tapedza nyaya ikara ndozvandaona handiti saka kuti nyaya yako ikubudire zvakanaka tinofanira kuita samoni raunofanda pano kuti mupurisa wedu anotora baba vauye pano padare then kana varamba kuuya handitika topa mutongo wako sekungotaurirana kwamakadii kwamakaita toda kuvaremekedza kuti vange vari pano sababa vemwana mangwana vakuzorarama pasazowana umwe anozochema neumwe uyo haangachinjwe kunge uniform yebhora kuti wanga uri magara makore mangani chatanga kugara 2018 kusvika nhasi handiti wonzi right 10 years dzakwana ngatichimuchinjai tonomupa umwe murume iwe uchibvuma zvinhu zvakadaro mukore uno zvinhu zvakadaro hazvibvumiwe nemunhu hapana zvinhu here zvatingeti because uyu izvozvi vanhu havari kunetsana kudai vana havasi kuenda kuchikoro vanofanira kusungwa vanofanira kuti vana vari kuchikoro inzwai kamai mati hapana zvimwe zvatofanira kuita here vanofanirwa kusungwa vataurira navamboendisa vana kuchikoro manzwa here mati panofanirwa kutsvagwa zvimwe zvatingaite baba naamai avo kana vana vasiri kuenda kuchikoro vasungwe kana vasiri kuenda kuchikoro izvozvi tivape masamoni yekuti vana havasi kuenda kuchikoro tikusungei chii chiri kuitika bheo kutsamusana kwakwewo nemukadzi wako hakufaniri kuafekta vana kuti vaende kuchikoro yes chakaita kuti vana vasatoenda kuchikoro mwana musikana aidzidza kuna mbuya vake kusanati zuva randakanetsana namai vakanoinomutora nehembe dzake vakandogara nevana vangu pakaya mwana akutodiwa kuchikoro kwake izvezvi school fees ndakatobhadhara kusanyaka kuna mbuya vake ndokwanga achidzidza nguva yese mbuya ndevanu mai vangu inini ndokwanga achigara mwana amai endesai vana kuchikoro akatonotorwa muklasi zvisati zvatovharwa zvikoro musikana izvezvi angatori maextra lesson akatodzokera kumashure zvisingatoiti muri kunzwa mbuya kuti ini ndikwanise kuita simba achitaura kuti vana ndoda vana atovadzura anawo vese akavagireba zvikwanisi kuti zviite muri kuzviziva here ambuya izvozvo udzai mwana wenyu kuti apashande vana vangadai iye zvino muchimuudza kuti kunetsana munganetsane but wauri kuuraya keriya yemwana mwana akavhara patemu yechikoro akafunda here mwana iye akaenda here kuchikoro kwacho saka vhari yechikoro angaizivi mubatsirei uyu mwana arapa uyu mubatsirei
ndosaka ivo baba vacho ivavo vari kuona kuti tinotamba naye. Mwana wamazuva ano makamunzwa kugokwe kwachona ikoko, kamwana kane makore mangani kakatosungisa munhu akaenda kujere izvozvo wokutorwa gazi uya kadiki-diki. Uyo hangaudzwe nziramba murume wako kana kuti ibva pamurume wako kana kuti usamuteerere, uya iwewe usiye murume tikutore uende kuno umwe murume. Iwo bvuma zvinhu zvakadaro. Handiti mapaona manje, hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ndaikumbira vatete vana ngavaende kuchikoro. Handiti kuramba kuti vaende chikoro nhamo zviramba kwazvo ndakatongovafunda ndikati mukurongeni mwana wechikoro vakandipindura kuti kwanzi ngati vana baba vachange vadi vatonga nyaya dzavo dzapera. Ndakatovabvunza zvikoro manyemwe muri tu ada kukuudzai nhasi ini vanhu abeo mwana ngaaende kuchikoro. Handitika oenda kuchikoro, mai ava mutemo unotovatendera kuti pavari ndo pane vana vavo. But kana vana vari kuchikoro ngavaende kuchikoro. Kana muchironga zvimwe zvinhu ndo pamunoendesana kumatare edzimhosva, maybe muri kusora kuti dare rechivanhu kuno chinokusungai, munosungwa nemhosva yekuti vana havasi kuenda kuchikoro. Chandinoona pavana ava nemufasha wangu ndechekuti uyu anoenda kumba kwakabva panova papa vangu edwani ndakamboreza poinde kuti ndakakuretena uyu kuti anditaurire mafambiro ake nomwe mupurisa. Saka inini pandakabva apamba kusvika iye abva pamba handina nechekuita nevana vacho mudare ava vakatouya varamba akagara apa pachaityavo. Inzwai zvese zvataurwa kwemuromo handiti tine mukomana wedu panapa, ukanzwa sentensi yakapiwa nemhosva yaari kunzi akapara unorwadziwa zvisingaiti. Nyika yatiri inoi hairaramwe chiwild chimhuka-mhuka. So ukaona wakundikana neupenyu ukapara mhosva unosungwa. Kana wasungwa woenda kujere manyemhosva anopera. Handiti mapaona, because hauna freedom yaunenge uchiita kuya, unenge uri musungwa. Saka chikumbiro changu mhovhu ndechekuti baba ava ngavaistirwe masamons, vasungwe vauye mudare, ndovouya vopedza nyaya iyi. Mhai yakadai hamuipedze imimi, but uyo mubatsirei semwana wenyu. Baba avo vari kutaura zvakaipa pamusoro penyu avo havasi uyu. Handiti mapaona, nzou padzinorwa chinoparara huswa nemiti ndo zvine zviparara idzo dzichirwa. Ndo zvakafanana nenyaya yababa avo. Handiti mari ukaida ukasaziva chauri kuidira, handiti inokunetsa. Iye zvino ava baba vauya vari kutaura nyaya, muri kuona kuti kutaura kwavo vataura chinhu chakangochena kudai. Handiti but ngatichiendai pekuti kodzero dzevana ivo sasekuru vevana vadziisa futi. Mwana anogara pamba achibhosta kuti nokuti ndatadzirana nemukadzi saka hapana chandinoita ipapo. Unosungwa nesu. Vana vacho ivavo vana vedu, iwewe wacho uri wedu. Saka ukaona paita umwe ari kutyora kodzero dzeumwe munosungwa. Handiti mapanzo abel haubhoste kuti matadzirana newe kuti saka kupanisha vana vako pamusaka pemukadzi uyu. No, ma-innocent souls ayo vasina kuaplya kuberekwa. Handiti wapaona, no any application. Yes, vana vakauya kwandiri musikana muhomba akauya kwandiri akati ndakabva kuna gogo vakanditi ukadzokera kumusha kwangodzidza ndiri kurova avo vakagara pa hanzi nokurova wakadzokera kumusha kwangodzidza. Manzwa here zvanditaura pano apa?
saka ndoda kureva zvakaita kuti ndizokudzikama nditadze kutotora vana vachina nekuda kwokuti avanobva vataura kuti havakwanisi kubva vana havakwanisi kuti vabve pavari manani kwanga achitodzidza vana ngavaende kuchikoro ndatopedza nemi vasainisei museamu chero kubva izvozvo kuti imba yake iputsike mukwasha wangu anoda kuudzwa izvo tasaya kusvika pakuudzwa nemwana mudiki akadai kuti gogo vakati ndandamutaende kuchikoro andimurunzwa izvo zvinobata samba yake kuti isheke kudai haana kana chinhu chinobatika chakadaika asi vanhu vanokuya vachidi mangwana anosvika ka anditi upenyu unogona kunonoka kubata kana kuchikoro vamwe hakusi kuti vaiva vari madoko ekusaziva aiva ari madoko ekuti anononoka kepu chachunu but achitochigona handiti anoti mubvunzo pawabvunzwa naticha anogona kuupindura wononoka kunoupindura kuti azononyora it will be too late handiti mapawana vamwe vanokatonyora 7-8 mibvunzo saka hauzopasa kuchikoro but pakaipa hauite pekuudzirwa unozongopasvika wopaona wega muupenyu kuti paipai ndakatambisa nguva handiti mapawana baba ndanga ndichikumbira kuzangudare kuti nyaya yevana haine imwe kunotsa yes kana vana vaine pavanga vachidzidza kana zvazofinalizwa zvinofanira kwanga achidzidza zvanofanira kuti mwana anga ari kubedi pari zvimwe kana nyaya ichipo mwana ngaadzokere kwanga achidzidza kuna gogo vake ndizvozvo nokuti kana maingoendesa kuna gogo kwakuri kuwirirana ndizvozvo gogo avangazonzi vaipa nhasi nekuti maakuramba endi mwana womwana wavo mwana womwana wavo vanongomutora vanongomubata sekungomubata kwavanga saka kana zvinhu zvechikoro ngaamboenda ambonodzidza kana mazoti vanhu vafinaliza nyaya dzavo kana uchitora vana mukadzi wotora vana kana achiti mwana wagara ikoko achidzidza kana zvikoro zvavharwa wotora mwana achiona mwana ndo mutemo kana kukoti unotaura izvozvo kukoti uko unotaura izvozvo kana mutsika dzedu vakuru vanoti mwana idzidezi anofugwa narichi akatora kwambuya kugara kwasekugara achidaro so asi kupa vafana kupa mwana wenyu unerera kuti mwana wenyu achengetwe netsitsi amai vachipuresha baba vachipuresha thats being stupid in life asi zvinhu zvinokudziridzwa izvozvo so I think ndo patinoda kuitiisire baba avo vabuda varatidza pachena kuti aiwa vari opposite nepfungwa yamuinayo vari kure but mai muri padare 1 handizoti makabuda muchiparadzana sei padare iroro because dare rairi netopiki kai yekuti ragarirwe chii pasi handiti iwe wofanda kuti tezvara wako anodedzwa ngavasungwe tezvara vacho kaita zvekumudedza hawo asi kutomusunga chaivo hada kutoita musungwa vana kudedzewa nai mhayo uyu blessing paakauya nababa vake munoramba here kuti vakanga vane rimwe chete vaitori nechi nerimwe chete vari kutouraya wanga wachije blessing pataitoita nyaya idzi baba vanyina vaitotaura kuti iye ndakatomubvunza kuti baba vati zvipenyu zvangu vanga vakatowirana nababa vake kudhara zvinhu zvatataita aiwa vanga vasina davo vanga vakawirana vachisimuka vanga vasina uyu dai akataura nyaya yake unokumai tinototora munhu mubata maoko kuti nyaya yako iyi yeproperty sharing enda nayo apa uchishandisa judgment yedu yemudare iyi woenda apa kana ari mafomu tinaro gwetapo rehurumende rinoita basa iroro ndo rinomunyorera manhingirichi romufirira mafomu ake
12